Nhasi tabuda takananga kumusha wechitungwiza kuzengeza 1 uko kwataenda kunoona hama inonzi iyo Nicolas Nyikadzino Uyo ane makore 34 ekuberekwa. Nicolas ane condition yakaberekwa nayo yatoda kuti tinge tinokurukura naye imoziwawo kuti akaberekwawo necondition yakaita sei. Aiwa, tida kugamuchirai pano pamusha wenyu, pamusha pamunofarira paRuwak Media pamwe chete neSaint TV. Aiwa, tichitenda kuti takwana muri vatano uye muchifara. Kana wanga usati wasubscribe also tichikurudzira kuti usubscribe woturn on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video you will be notified. Aiwa, tinoramba tichitenda support yenyu, tichitenda kuti naNicolas pazuva ranhasi imimi semhuri yedu mucharamba muchimubatsira, muchapfuurira mberi nekumusapota. Aiwa, hande tinozvinzwira apo patichagara pasi nemhuri yake tichikurukura kuti ndeapi machallengeswo aanosangana nawo, aakasangana nawo kusvika asvika pari nhasi. Aiwa, handei munozvinzwira. Aiwa, tichida kutendai nekuramba muinesu pano paRuwak nepaSaint TV. Aiwa, tichitenda kuti Mwari ari kukuchengetai. Nhasi tiri kuno kuchitungwiza kuzengeza 1 uko kwandauya kuzoona muzukuru wangu anonzi iye Nicolas Nyikadzino. Nicolas, wakadii hako muzukuru? Aiwa, ndiripo zvangu makadiwe angu. Aiwa, tinofara. Mufaro wedu kuva newe nhasi pachirongwa chino chatinodai kutenderera tichiona hama dzedu kuti dzinorarama sei. Aiwa, ndinofara chaizvo. Tinotenda. Nicolas, iwewe unombonzani uyezve wakakurira kupi kuchikoro wakaenda kusvika papi? Right, inini ndinoenziwawo Nicolas Nyikadzino. Chikoro changu ndakaitira kuno kuzengeza 1 chitungwiza chidzidza patangena kuprimary school. Primary yangu olevel yangu kubva ndazoenda kwaSeke ndokwandakanga ndichiitira zvangu ndichibva panapa. So ndokwandakakurira kuno kuchitungwiza kuzengeza 1. Ndo ndakazvarirwa kuBulawayo. Baba wangu akamboshandei kuBulawayo ndobva tazouya hedu kuno kuchitungwiza ndobva taakugara kuno. Saka ndokwandakazopedzera chimwe chikoro changu chizhinji ndiri kuno. Saka ininiwo zvangu ndiri ndo ndomakurira ndakaita. Uyezve une makore mangani? Ndine 34 years dzokubarwa. Ndakazvarwa gore ra 1987 musi wa2 March. 2 March kurava 34 years. Alright. Nicolas, nyaya yatiwinza pano yakakura yaita kuti tigare pasi tichikurukura inyaya yekuti iwewe unorarama upenyu huviri uri umwe chete. Ungada kutizivisa kuti zvinorevei chii kwauri kurarama upenyu huviri tichireva kuti zvoni upenyu hweumusikana also hweumukomana asi iwe uri umwe chete? Alright, zvakatangira ndibva ndakazvarwa mugore randataura ra87. Zvakatanga ndiri mudumbu. Mai vangu vachitsanangura vanoti ndakanga ndiri mudumbu ndakangobudawo ndiri nemacomplications andakanga ndinawo kubva ndiri mudumbu. Izvo zvekutoti ndine ma4 kidneys dzandinadzo ndo dzanditori nadzo izvezvi. Saka ndakanga nditori nemacomplications akati wandei. Zvizhinji zvacho amai vangu ndo vaizoita se vachinditsanangurira zvekuti ndo vatingade kuti at least vataure zvizhinji zvacho. But ndiri munhu wekuti ndakazviona kuti macomplications zvekuti maybe pamwe taida kuita mapatya here imwe iri hanzvadzi here kana kuti sekuti nditori nema4 kidneys. Pane zvimwe zvandichitsanangurirwa naamai vachazotsanangurawo. Pane zvizhinji zvandaitwa maoperations. Ndine 3 major operations andakaitwa yekuti zvizhinji zvacho zvakabviswa zvacho vaiedza kuti ndisare ndiri munhu wani pamaoperations acho iwayo andakaitwa. Zvichinzi pane imwe operation yandaizofanira kuitwa ndakura. Alright. Iwewe pauri apa kureva kuti zvoni une 4 makidneys. Ichokwadi. Uine 4 makidneys kunhengo
dzatingati idzo ma-private parts zvakamira sei? Ndichimbotsanangurirwa zvainzi you don't have descending, vai pachirungu anzi descending testicles, they don't descend, kuratidza kuti hapana anorembera, anogona kunge ari mudumbu here. Ndo zvaitsanangurwa zvacho nemachiremba. Also ko pane mungo imwe natsotitsanangurira kuti zvakamira sei? Pane panoda neweti pacho, pazasi, instead yekuti inyatsoenda zvakanaka. Kureva kuti nhengo dziripo mbiri i1 zvayo, but iri deformed, haina kunyatsokuita zvekuti zvinonyatsotarisirwa kuti inge yakaita. Alright, so tiri kuti iwewe character wise, anditi tichitarisa uchikura, character wise unofila uri mukomana here kana kuti uri musikana? Nekukura ndozvifila ndiri mukomana zvangu, but ndiri mudiki ndaitokura ndichitosunga madhugu, ndichitozvibaya, ndichitozvibora mhete, ndichitongoita zvinhu zvakasiyana-siyana, ndichizvipenda nzwara, ndimwe tichitombotengira maartificial, ndichitombozviisa ndega, vanhu vachitongondiseka kuti vamwe vacho vari kufunga kuti pamwe kudiki, but vasingazivi kuti maybe pane zvainge zvichitoitika mumandi. Alright, mukutamba, alright, tiri papo, uri kuchikoro, kutoilet, waenda kutoilet kupi? Ndiri kuchikoro, ndaienda ikoko kweboys, because ndasingade kuti vanhu vazhinji vazive kuti ndo zviri kuitika kwandiri, saka ndaimirira pape vamwe vapedza indopinda, kana kuti handi panenge paine zvokuti panoitwa nevanhu vese, ndaisarudza kuenda mutoilet chamo mune city, ndoma ndaienda ndozvivharira do ndobuda woita zvaunoita wobuda. Ndiri kuchikoro, ndaienda mune sitting, ndasingaende panomira vamwe. Alright, ko pakutamba waitamba nevakomana kana kuti nevasikana zvakanyanya? Vasikana ndo vainyanya kundifarira zvizhinji, because vaingonditi ndiri fani, ndinoita kunge ivo, saka vainditsvaga zvakanyanya, vaifarira kutamba neni. Uri kuti vanofarira kureva kuti nanhasi vachiri kutondifarira, vanotonditsvaga, vanotondifarira kutamba neni, vanofarira kutosocializa neni plus. So iwewe semwana zvakakuafekta papi zvakanyanya kukura uri munhu ane abnormality yaainayo yaanorarama nayo? Right, kundiafekta zvakazvinoita, because I was thinking kuti unenge uri munhu wani kakatarisa kuti womhuri yake, kana uri munhu murume kuti you must have your own family inozobvawo mauri, saka izvozvo kuzvifunga izvozvo zvaindiafekta, but I've learned through kuzviacceptawo pandakaita, ndakazozviziva kuti no, you can, even ukasasiya mwana panyika, Mwari ndo zvaanenge akasarudza, ndo zvandakazozvicomforta nazvo, kuti it's not everyone who is meant to kusiya mwana panyika kana kuti chii, but zvaindi-affect until I accepted myself. Alright, paunopinda muma-relationships unopinda nevakomana kana nevasikana? Ndopinda navo vasikana ivavo, ndotobuwa confidence, but kana akuzoda kuita zviri dhipa neni, ndopandozongomupa boundary, because ndeichiziva kuti handikwanisi kuzodhilivha zvaari kuda kuti ndidhilivhe. Haugone kuzozadzisa. Alright, hakuna here musikana akambokushungurudza kana kuti kukuisa pakona chaipo pekuti uite zvaida kuti uite? Vakatotiwa ndei, but ndaitongoti ndikatongozviona kuti
ndo zvakuda kuti ndaibva ndatokurumbidza kubva paari ipapo ndoto kana kutobuda kana tati patationa ipapo kana mamuri mumba ndaitobva ndatobuda mumba imomo then ndo zvaitoita kuti mamwe relationships angu apere because vanenge vachiti if you can't satisfy me with that then ndogarira inewe murelationship indeti ndichingotiwo ndiri kumirira kuti ndozviita after ndenda kutiwo after marriage ndozviita after marriage ndanokubvisira chichi ndendo zvatendangotiwo ndichingovhara nazvo ndichiti but ndiyeti ndenchizvisiya zvandiri kuti I cannot go there. Alright, Nicolas, ndichida kukubvunza kuti izvezvi are you in a relationship? Yeah, izvezvi yeah, I'm in a relationship. Alright, and does she know kuti ndo mamiriro zvakaita? She doesn't know because ndakaona and I didn't want to tell her because ndiri munhu wekuti maybe I was meant kuti ndinongoitwa a friend yechisikana yekudanana in a relationship just for a short period then kana uyo akada kundisopa kona ndomusiyo akadaro then I go for another one. Ndo mararamira ndandakuda kuti ndingozvitowo kuti paanenge akuda kundisopa kona then I just pakona pekuti akuda kurara newe unobva wamusira izvozvo? Ndobva ndatomusira izvozvo kutoti anozongoona kuti munhu achapindura acharesponde zvese. Kureva kuti dambudziko rawo uri kutofesa iri? Yes, it's a challenge. Yeah. So kune vari kuona nhasi vari kukuona Nicolas nekuuya kwawaita kubuda pachena nekuti it's a problem iri kutokudya mwoyo iri kukushungurudza for 34 years. Vana chiremba havana nzira here yavakambotaura kuti vanogona kuikorekta nayo problem iyi? Yeah, that's where my worry was because aipa paine mari ndichiri mudiki zvainzi ndaifanira kusendwa kuUK of which baba vangu vakabva vazoitawo zvavakaitawo and he couldn't manage kunigirira mari yetiketi yekuti madoctors ari kunze maybe there is a way yekuti vangandibatsire nayo. Izvizvi ndakutongoti since right now ndisina doctor wandati ndamboona kuti anganditi-explainira angagari neni pasi kuti iproblem yavo inayo iyi can it be corrected or kana kuti wakutongerarama wakadaro for the rest of your life. So meaning kuti uri kutodawo kuti uwane ma-medical expert kuti akutsanangurira agare newe pasi mowana way forward? Yes, ndo zvamupfungwa mangu right now kuti at least if I get a medical a doctor akanyatsondiongorora through andiona zvandiri zvacho obva ataura kuti can this problem be corrected, if there is a way yekucorrectwa kwacho how can it be corrected, kuti ndiri munhu here anokwanisa kuzoitawo mhuri yakewo here mangwana because zvinondibatawo kuti like mukomwangu ane mhuri yakewo saka uchionawo vezera rako vaine mhuri dzavo you be thinking kuti koininiwo but through kuburikidzawo kuendawo kuchechi unenge uchizongozozvikanselewo kuti it's not everyone who is meant to have a family. Your family yako ndivavo vawinawo ndo comfort kwandakazonge ndichizvita but iri medical advice nekuonekwa nachiremba I would love to kuonekwa nachiremba ondiudza kuti problem yako iyi inocorrecteka here kana kuti you are now going to stay like that for the rest of your life. Alright. Aiwa, ndichifunga kuti tiri kuzvinzwira nyaya yatiri kukurukura naNicolas Nyikadzino uyo ane makore 34 years ekuberekwa patiri kuzama kuda kuti tinzwisise mhando yeupenyu hwaari kurarama kana kuti hwaakararama kubva ari mudiki kusvika iye zvino. Tichakurukura zvakare naamai vakabereka Nicolas nhasi tinawo pano timbonzwawo kuti vakakudza Nicolas kusvika paari machallengeswo avaisangana nawo ndeapi. Aiwa, handei timbononwira mvura.